30. Ndivurira hane hangu. Hey, stop. What are you going to do? I'm going to discard this oil. It's dirty. It does not good anymore. Do not... Hola, guys. Hola, pachipamwe. Hola, achiworosima square. Hola, guys. Pachipamwe. Ngotega umwe munhu wamboona asati avepo tadzoka. Ndamboenda kuZoom meeting, guys. Kwenda ndakanga mazvoti kune Zoom meeting. Ndanoda kuti migomese chitiri pano. Kuti aizvikoma miri goko. Ndandatokangama. Anziwe chigwere chenyika asvika here. Handikuda kupa nyaya yacho. Ndikuda kupa feedback. And I want to give you feedback. Yeah. Pano pari kuita umwe kuti kwaendera kutaura nyaya yangu simeli ndi message yake nitoioneko zvino handizi kuti chazvichagila seko ndoda kubuda. Ndoda kugeza musoro wangu, ndoda kuinza mota kukawashi. Ndoda kuindisa mota kukawashi, ndoda kugeza musoro wangu mangwana ndishanyira vamwe. Amana nekunokwidza vaya varikuenda kumusha mangwana kuti vaende kumusha mangwana. Nekunokwidza varikuenda kumusha vaya kuti mangwana vaone kufamba vachienda kumusha. Right. Hands not riding. Munenge muri kunoka. Ndiko here andizivi ndiko here kunoti radina ndipozisi chandiza ndongozisa paGoogle ndongonondisvitsa koko kwandipa winter. Handitokuzivi ndongobaya Google map yonondisvitsa ikoko. Handitokuzivi kuti ndekupi kandoda kutomboenda nditozivi. Hello Joe Music, how are you? Right. Mom's wiggy. We go yaipano. All right. Guys, arisi wiggy ivudzi rangu iri. This is not a wig. Right? This is my hair. It's not a wig. Ivudzi rangu iri. Iri ibvudzi rangu iri. Arisi wig iri ibvudzi rangu iri. Iri is my hair. It's my natural hair. This is my natural hair. Natural hair. Arisi wig. And it
kune vari kuti wigi haisi wigi ibvudzi rangu handitika right. Regai ndimbotanga guys nekuti shout out kune vanhu vachadedza mazita avo panapa. Shout out to these people that I'm calling their names out. Handitika B Chiteshe, shout out to you guys. El Muvenge, T Shoko, C Mupambri, Esi Taruba, Eni Chawasarira, B Lolo, F Gondoza, T Mushonga, B Banda, J Banamombe, Esi Chuma, Esi Makiwa, T Sibanda. Shout out to you guys. Shout out to you guys. You did very well. Makagona zvokuti tu makatsaida kuti atidi kunye ndeva manje ava ndeve mwedzi uno makatsaida kuti noti mabva makatobhadhara mari dzenyu. Shout out to you guys. Makaziva kuti nhamo inovinga munhu wese ende wakarivara antika right. Zvazvakanakira manje kune vanichadedzera mazita ava vasati vatanga kubhadhara dei manga mabhadhara guys nokuti makaregister but you are not paying anything makaignore. Saka mazita andinozoyeti kwanzi ndafirwa ndibatsirei aiwa hazvibudi. Just go and pay. Badhara irufu haruridzi bhera kana rouya guys. Shout out to rufu aiwa vakabhadhara funeral policy dzavo vakajoina izvozvi vakatobhadhara mwedzi unoyu anomaona kutaridza kuti vakarongeka ndokunonzi kurongeka paupenyu. Mirai muone musi unoya nhamo usina apa wakaregister apa wakazi hauna kuzobhadhara ndipo uchitanga kunyatsofunga kunyatsoona manje kuti ndakaiti dei ndakazanda mari yandakanotla kuKFC dei ndakazanadi ndangobhadhara funeral policy yangu anomaona. Saka ndangoti ndingokudzai handiti imi vari pasura please itai kuti murongeke vasikana. Rongekai vasikana. Kufa kwakauya uku handitika kufa kwakauya handiti Nyabonde Dlodlo Mudyariwa Kamudyariwa Mupungai Moyo Jakata Mucheri Dube Chiso Chini Matimbe Masawi Mazaiwana Manyonda. Badharai mapolisa enyu vasikana makatorejista changosara kuenda unobhadhara. Hanzi Teresa kubvekara yakalapisa sei kuna iyi Teresa. How guys itai kuti minde kunobhadhara makatorejista kudhara. Just go and pay. Uzive kuti mwedzi 1 dhagu ava vatove 1 mwedzi wokutanga vakatodhagura vakutopinda mwedzi wechi2 manje dhagu. July full covered. July vanenge vatove covered full time. Pakanzi paitika nhamo zorora haina choice kunze kutovabatsira because 3 months dzavo vaita anomaona 3 months dzavo dzaita. Zvino imi zvokuti muzoda kuti muchiunganidzigwa mari nekuzodii amen choice ndeni amen. Kana zvakakunakirai muchiona kuti muda kuti kwamudeme nehama dzenyu dzino dzimwe hama dziri kuramba hadzidi kana kuzviwa modi kungoonesa nawo handiti hanzi ini ndabhadhara 3 months now. Good memes ndokutogona watogona ufunge 3 months ako ngwa womboita 3 months ako kadi wakarelaxa ndokutogona ikoko. Kana wata 4 months usingabhadhari yakatolapsa wineti haufaniri kuita 90 days kudarika 90 days yakatolapsa wotodzoka futi wotangazve pamubhowa wenyu mudzinolapsa seiko. Hanzi they were supposed to debit order. Uya tione kesi yako tikurumidze kuigadzisa tione. Uya tikurumidze kuigadzisa tione. Yatikurumidze kuigadzisa nai Jeff unoti malips angu aita seiko amumbogoni kutingoitawo live tichera zvatikutaura musinambo scrutinize munhu ndo malips angu iwayo ndo atoripo. Saka ndodii nawo shu ndo atoripo iwaya
ngatigoni kungoita live here tikapedza pasina mboscrutiniza munhu kunzi he mhino yako miromo yako maziso ako atigoni here atigoni membership card rakaita sei vanhu maka membership card ndakuzanga kwamwenda pane next any zororo office padhuze unongonotora kadhi rako unotonoya naro gadzikwa wakamira uya naro anomuona ndo takaitaura yecashback ndo yavari busy nayo kune vakareceiva mamessages vavaya ekunzizvo tachinja underwriter kudidi please klikai pakanzi yes klikai pakanzi yes kuti underwriter uyu ari kuda kuitawo zvinhu zviri broad than anga aripo andi zviri broad and more beneficial ndiye ari kuzama kuriziniwa naye munyuwani kuti macashback avepo saka mukasaklika pakanzi yes mukasa-accepta paya then chichamunonoka progress klikai accepta ipapaya kuti kurumidze kufamba nedecision dzavo anomaona so guys itai kuti tikurumidze kufamba nedaro kana usati ndave nekadhi aiwa magi kusada kuita kadhi unongoenda kuany unongonopiwa kadhi rako anyway hatomboiti 5 minutes ini rangu ndandakatorasha ndakatonotora musoro ndakanomira 2 minutes katogadzikwa vane meshini hazvitombonetsi inda kune any office ndakuzotora kadhi rangu ndotobva naro vanotokupa kadhi rako vanotokupa ari bofei anomaona because ndova ndiye ari kuda kuti tinegotiate nenyaya dzamacashback nechichichi saka acceptai tifambe nebhora anomaona acceptai tifambe nebhora right tauya manje takuda kuita feedback yani tikatazokatwa paya sati tapedza nyaya dzefeedback yanikikiri anzi kurasebheka ari kwere ariko ndogona kujoinisa inini kerina uya kuwhatsapp ndikujoinise inini and the other thing zvakare botswana we are coming ne Botswana we are coming. Diaspora UK get prepared soon. UK get prepared soon. Andika anenge apinda ikoko. Right. Guys, tashara nyaya yako anza ni musembwere chisembwere. Anomaona chisembwere. Uya ku inbox uya ku WhatsApp kwangu Shumpress mpe number ya WhatsApp. Uya ku WhatsApp kwangu anda kujoina uya ku WhatsApp kwangu. Uya ku WhatsApp kwangu. Precious, come to my WhatsApp. Andika come to my WhatsApp. Kerina card indanotora ku any office, go and collect your card. Nai paida hako ndiudzeo. Mujoze ari ku Bramfontein kana ku Midri ku Randburg. Bramfontein Randburg kana kuti ku Senton. Ku America wasati vasvika siku UK. Tukunzwa kuti kune vakawanda vari ku UK vakakumbira kuti hazviti here kuti mudongorere kunoko. Anomaona muyo kunoko. Saka vari kuda kuti vaitewo kuko UK. Hanzi we are waiting for you in Botswana. Yes, we will come to Botswana. Handika asi zandapinda panyaya Tawanda chisembwere nenyaya yemwana guys. Tisapota my business. Handika notengesa mafuta futi ndotengesa hembe animoza. Kutengesa futi hembe animoona. Iyo zvindi netima outfit mukuona chandakapfeka ichi outfit ichi. Muri kuona here. Nyatso kuona. Chi outfit kai. Munotenga wakachenyu. Chiburugwa nechiuyu. Chiburugwa nechihembe. Hani muri kuona. Munotengawo chenyu guys. Tengawo chako chi outfit. Handika ina munga zozopfeka kala pink ndandisina hembe dzepink ndandambona kuti how does pink look on me. Hanimona. Saka trousers rinenge riri chivupu like. Hanimona. Rakaita kunge chivupu like trousers. Handika mazono kansenge vaya vane matumbu vaya vane dumbu vaya kana kuti une katumbu kako handi izvi ndozvokupfeka just because achiburise chidumbu top inenge yakavhara achiburise dumbu. Hanimona. Achiburise dumbu chinenge chakadodi chine chakavhara dumbu saka you feel much more comforted especially kana uine katumbu. Handiti asi zvinenge zvakasiyana madesign. Hanimona. Ndine blue ichi. Hanimona ichi chine mabutton ku front ichi. Hanimona inenge iri top yacho. Hanimona this is the top ichi. Handika then woita ne trousers inenge iri ma-outfit. Senge panyaya dzedumbu idzi unotovhara. Hanimona. Koita trousers yacho nawo futi iri. Hanimona. Anenge ari mavhupu. Handika saka iri ndere munhuwo akati dzikiri akati slimuwo. Handichimuona. Zvichidai. Then ichi ndambokuudzira kuti muone. This manje trouser one handizoziviwo. Izvi zvinhu zvindizati takambozvipfeka kudhara zvapinda fashion izvi. Kare was tichakura zviri kudzoka zvinhu izvi. Guys, zvinhu zviri kudzoka izvi. Hani muri kuona hona ichinongoti ichandopfeka size chidika nimona size yangu. Itop ichi hanimona tinenge yakadi itop ichi. Inenge ine bande rayo handiti. Itop yacho inenge ine bande. Kanoisa bande padenga handiti. Meno usunga zvaunoda bandi. Woisa ne trouser rako hanimona. Inenge iri two piece. Hanimona ne trouser rako.
zvezviri tupisi zvakanaka izvi zvakanaka zvekuti neimwe topi yako mukati nejaketi rachona nebhandi handimazviona mona saka ini nazvidiki ndezvemunhu mtetekwa like maybe vanopfeka masize 36 kana 38 handimaona saka please support the business yamutenge maoutfit yamuchendisenge makuva matopinda mumasama ndozvopfeka zvikuru sei kana usina confidence nedumbu rako handika izvi zvima two piece izvi ndozvopfeka zvima outfit izvi handimaona ndo zvima outfit izvi handimazviona zvima outfit izvi ndo zvaunongochipfeka handitika atitombodi hedu negativity panapa saka mirai musanetsekana guys mirai handiti ighost iri rakanzi Keti mbui, I'm going to block you now. Unhu wako wotidza kumba kwakatokurira hakuna unhu. Hanti kumba kwakatokurira ukaona uchigona even wakawanda mughost. Ukaona uchigona kunyora zvawanyora izvo. Hantika hauna unhu imbonogara pasi munin'ina umbonozviongorora. Just go back home and sit down and scrutinize yourself. Umbobvunza unhu wako kuti unhu rudzii. Hantika umbozvibvunza kuti unhu wako waunawo unhu wakaita sei. Umbonogara pasi uri wega. Umbonozvibvunza kuti unhu wako wakamira sei. Kuti une unhu wakadini. Utori munhu anoshamisa. Utori munhu anosina autodiki unotonyadzisa. Ndofunga chero usiri mughost uri mumunhu ka unotonyadzisa. No, I'm going to block him panapa ndatanga musina block. Hanoona ndatotanga musina block ndatanga ndatombomudza. Uri munhu anotonyadzisa ufunge. Zvinotonyadzisa kutonyadzisa cheko papesa apa. Wega kungo yako nyira zvinyadzi. Tatopedza nezvauri. Kuti kwakabva vabereki vako checho vakamira sei tatopedza newe tatya newe hatina mashuka kwawanda kuudza toda kukuudza tatya newe but if that is going to make you feel good zvinofamba chira zvinyadzi uchidaro aiwa bo famba wakadaro takunyarira ndatashaya mashuka kunyatsa kuudza ndakunyarira but kana uri mukadzi imbonogara pasi umbonozviongorora ina mutendeuka ufunge mudikani life is too short nguva iri kufamba uchingosweleta zvina nibasa zvinyadzi pane vanhu hantika zvisinei isi panapa hatidi type yako. This is a peaceful page. This is a positivity page. We don't need people of your caliber here. Nemashoko angu maviri waendinoti bye bye. Even your next profiles you can't see me. Even if you open other profiles again, you will not see us. No, we block Mazaratariro. We don't tolerate that here. This is a peaceful page. Inime wacho ndinotombopenga but vana vari panapa vana vangu vari panapa kawadza kuti guys atikuda kutuka avatuke vanozonotuka masituko pana vambotuke right. Umwe anonzi Tawanda uyu mina Tawanda tangeta kuadresa sati apedza newe mina Tawanda tipedze sati akuadresa comment yako Michael Tawanda iwe watouya pano ukauya kuzondiona anditika ukatondiona iwe uri kuwedzera namba pano kuti ndigozobhadhakwa nasuka Facebook it's my side hustle. Michael Tawanda ndinotonga makuseni ndogeza ndouya pa live unzwa ndoita mari yangu yausingaitiwe pazuva because zuka kandipa $50 iwe unoshanda $50 here nai Michael Tawanda aiwa musamisire angry face regaiti mudzi unoishanda here. Besides Michael Tawanda I am a business woman chirega ndivenda kudza if you think kuti unondiona pana pa Facebook anditika wofunga kuti mai wana chokuita I am a business woman ufunge wokuti I can employ you ukauya ukandishandira handikuzwa saka usati wataona munhu pa Facebook tangu wabvunza vanomuziva imbobvunza vanhu vanonyatsoziva vakuudze kuti vanoita nezvei vano ndikona kuti business ndakatogara panapa kana ndakagara mumba ndichita business yangu ichitofamba handiona saka iwe handikublock Michael Tawanda because wanga uchibvunza saka ndati ndikupindure kubva nhasi ukandiona you must say business woman SIS MELLY because I'm a business woman naika ndiri mupandi ndinotsvaga I'm a hustler right and the side Facebook it's my side hustle as well. So I'm not going to block you antika because ndaku answer zvanga uchida antika I've answered you. Musamtuke guys anga achibvunza antika anga achibvunza saka now we have answered you. Are you satisfied? Kana kuti une zvinhu zvada kubvunza antika kuda kubvunza kuti vakazodika let us address them. We address them these letters. Let us address them. Andimaona. So this is me. Unogona kuya wondibatsirawo kuitoita basa
chindibatsirawo zvimwe zvinhu chitoshandawo neni. Let's not block him. Ani maona kana kutopota uchiuyawo uchitogadzirawo garden yangu panze apa pane floni yakakura zvisingaiti neyadhi yakakura zvekuti wotomboya uchipota uchigera yadhi uchitsvaira paving zvinotofamba. Saka when you see me, address me as businessman Melly. Uri kunzwa? Because I'm my own boss. I am my own boss. Ndakangwara zvekudaro. Handimukiri kuenda kubasa. Asi I'm not saying kuti vakanomukira kubasa vakapusa tinopiwa zvipo zvakasiyana. Inini paupenyu wangu I vowed kuti handichashandiri munhu ndoshandira, and I'm doing exactly that. Wanditika wagutsikana right. Atimblock. Hande iku next guys. Hande iku next. Inyaya yatawanda ushu. Yatawanda semu muchisembwere. Miraitinde kuno ushu. Idindi. Ende udzoke futi Tawanda next time antika. Udzoke mangwana uye kuzodzera number panapa. Please, we want you here. Washuwa Tawanda ka we want you here. You must come back again. Nembo tsvaka ningiri yana. Right. Saka nezuro pepe andimukurangarira guys kuti ndakaningirira ndakatsvaka number ini, ndakatsvaka address paya, ndikascrounge ndikainvestigate ndikawana address. Ndainvestigate ndikawana address. Ndobva ndapa mbuya vaya suro. Mbuya vaya ndifunga vakashayiwa mota. Hanimona vakashayiwa mota yekuti vadi vaende kutakura munhu. Hanimona vakatoshayiwa mota totakura munhu, saka vazomutakura nhasi. Saka kuseni vamukira ene gogo futi vamukira. Saka iyi ndiyo feedback yagogo yavandipai. Handitika SIS MELLY mamukasei. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndasvika pamba pacho ndikapagedhi ndasvika panhingiriki ndahaya mota kubva uko ndikanosvika naye ikoko kumba kwacho. Ndikasvika ndikanzi ndikavaratidza adhiresi, vakati aiwa topaziva hende tinokuratidzai pane munhukadzi anogarapo. Tikati tichisvika mumu tikawana mune zvana zvakakigwa mukati. Zvana zvikatibvunza kuti ndimwana ani, ndikati handipei ballpoint nebepa. Ndikanyora kuti aiwa ndauya nemunhu wenyu, sezvo muchienda kumusha momukwidza womota moenda naye. Ndatosiya zvese nemasutkesi ndasiya ndakangomumisa padhoo. Saka nepfungwa dzangu ndafunga kuti semunhu uyu kakudhara waimboramba kuendeswa kumusha. Saka kuda uchasara wofunga kuti handitize tidzokere kwandachigara. Ndinobva ndamusiya ne20 rand mumaoko. Tikati masecurity mumutengere chikafu. Munhu pfungwa dzake ungati dziri kudambuka, dzekuti achichidambuka. Musamuregera achibuda kana an inch pano kusvika varidzi vemba vauya. Nekuti zvana zvachona ndazvibvunza ndikati mai vabereki venyu vaindepi? Zvikanzi vaenda kunogadzirisa madocuments. Ndikabva ndaziva kuti erufu. Ndati hai zvavhara totosiya panapa. Saka ndo patamusira. Ndakutodzokera kumba hangu, ndakutonanaira chiinda ku ndabuda mukati mazvo. Mwari vakanaka shuka. Gogo, handinabuda mukati mazvo. Mwari vakanaka. Ndakunanaira hangu chiinda kumba. Gogo vanga vane stress guys. Naive ne stress nhasi vane mufaro. Vane mufaro. Indakachekana mukasaenda musachandifonera kutaura zvenyaya kuzi ndipe kunosiya munhu akupai parikungana vanhu. Ndemusiya ndio chosotenda kuita sei next move. Saka uyu chisembwere aiwa wasiwa in good hands kuhama dzake. Chaiko ndokwavanosiya. Handiti maona sezvinewo mucomplex asi mucomplex pavataridzawo chiaddress kuti ndai ndiuye pano chichi ndikuziva kuti kune rufu vati pindai tikuperekedzei kwacho ubva watoyatsa kuvaperekedza wena. Vakati ndauya uyu wauya kurufu ndada kumusiya pane tundu yake ndobva vachisiya ipapo. Hanimona saka at least vadi it's a relief kuna gogo nhasi vanovata hope nokuti vanga vashayiwa hope asika ndomise pe havatsi dzakadzichiramba mai mwana. Pane vamwe bamini vacho vanga vakambondibata bamini vake vakanga vanzwa nyaya iyi pane mukadzi wavakanzwa nyaya iyi pano bamini vake chaiye akabva ati ihama yemurume wangu. Handitika chaiye baba vake nababa nemurume wangu vanotedzana. Ndobva ndataura nabamini vakanga vati zviri kufamba sei, regai ndiite plan kuti vadi handizivi kuti zveoban handizivi kuti zvafamba sei handizoziviwo. Zvikanzi regai ndiite plan yekuti chindinomutora. Saka bamini vakazofuma mangwana vakachinjawo ndofunga kataura dzimwe hama here hamene zvakataurika. Bamini vakafuma chiti mirai ndimbotanga ndadi nokuti vanhu vari kuramba mirai ndimbotanga ndambonotaura nehama kumariro ikoko kwatikunga ndikati kumariro kumbuta zvimari. Saka ndikati kombuya vaya vane munhu asikada mati vadi zvikanzi pazvatingaitawo isu because ivo vatoshaika vanhu munhu wavagara naye kumusha saka achakugara nani. Ndikati asi muri kuomesera chi munhu anaye vedu akangobatsirawo. Animaona hazviiti
saka ndinoona kuti uko haichatobudi futi pamini hauchatodi kusviwa ndopata kuti yezvo kokuinvestigata nhamba titsvake nhamba simbuya vanosiya vangonosiya vakanda uku ama kana vazodiwa zvavo hanimaona so uyu wasiwa uyu right tochinda kuna baba vemwana wanesuro handiti baba vemwana ndakataurei navo asi baba vemwana vaitravhela vachifamba vachinda vaiti vari kuenda kunotengesa kubotswana isadhire botswana here things like that animaona ndokwavaiti vari kuenda kunotengesa saka ndakadzingena taura navo manheru but airtime yavo yakabva yakata ndobva ndanguvati kwava latifu ndikati ndokufonirai mangwana handi because taida kubvunza nyaya yekuti imi muri kunzi makatora mombe nechichii handiti saka ndozvada kuti titange tanzwa kuti pakamira sei. Nemi, kanzana nizuro baba traki vakanzi vanonzani? Baba traki vakanzi vanonzani nemi. Tutsvagisa mautsvaka namba yavo goza ndakuiseva kaini. Baba traki vakanzi vanonzani guys? Baba traki vakanzi vanonzani nei guys gara zviya. Kusina. Ifoni kule nguva hii ndova ngoma aiwa mai palomu vari right zvokuti dhu vakatumigwa mari yavo kanhasi takavaisira mari yavo nezvino vakatumigwa vari kuenda kushopping yesaturday apa vatengwa tiketi rekuhaiti saka hello ndozi maswera sei nezuro ndakazona kuti airtime yenyu yakazopera ndikatsanga ndinokufonerai nhasi pane network pamuri network asi iri kubata zvakanaka pamuri ipapo iri kunzwika pane pamwe painonyatsobata zvakanaka bo unobata chidona chitadza kubata zvakanaka. Alright. I think pano inobata pano. Alright. Ndakati mukadzi uya ndakamufonera akatora mwana akati mimi akatora mombe nemota muchiita chiprofita. Saka ndozvandaiti ichokwadi here tizive kuti tobatsirana sei panyaya. Imwe makati ndi mwana. Ndinonzi SIS MELLY Diaries. Muri kupi? Ini ndiri muRustenburg. Asi ndinoshanda nevanhu nenyaya dzakasiyana siyana including dzakadai. Munoita basa rei chekutanga ndoda kubvunzawo. Inini ndiri social media influencer. Alright, inini handina chunhu semunhu chandakatora. Iye waiti akatorerwa mota kupi kwaiti akatorerwa mota nemari nemo. Akati nokuti ndakamuchidzosera mwana nokuti ndakamuudza kuti namba yako takuziva pauri pana achitaura newe pese I was tracking your number akati inoina ndakuramba nemwana asi kuti ndiri kuda kuti vandipe zvinhu zvamurume wavo baba vemwana wavo apa ndakazofind out ndatotora mwana kuti hasiri yemudzimai wavo so the story haiyi handizivi ndinotanga ndadzwa kwamuri. Aiwa, munhu anotoziva zvizere ndibhiyuti. Ini handina zvandinoziva nechikonzero chekuti mai vemwana ivavo mwana akatorwa. Ivo baba ndakavabvunza vakati akatorwa musi wa3. Ini kubva musi wa3 kusvikira musi ndakazoigwa nevamwe vaigara koko kudzamini vachindifonera kuti makanzwa here kuti mwana akatizwa naye. Ndikati ini handina kunzwa kuti mwana akatizwa naye. Akatizwa naye nani? Uye rini? Uye kupi? Kukanzi mai vemwana wenyu makapedzera kutaura navo rini? Ndikati ndapedzera kutaura navo
nezuro. Inini nezuro kwacho ipapo pandanga ndichitaura naye ndakange ndamubvunza ndati ndamufonera ndikati ko mwana aripi, nekuti all along ndaiti kana ndikafona ndonzwa kuti mwana ari kuchema kana kuti ari kutamba. Akandiudza kuti akarara. Ndobva ndazofona mangwana acho futi ndikati ko mwana aripi, ukanzi mwana ari kutamba. Ndobva ndamubvunza kuti ko mwana wake umwe mukuru musikana aripi nditaurewo naye. Akati vabuda vari kutamba. Saka inde kange ndichingova munhu anga ari waredi kuti ndotadza kubata kana mwana wake musikana kana chii. Ndikati ino mwana murevesa kuti mwana ari kutamba ari kudii. But ranga ridheti ra24 musi wa25 ndikazounzwa kuti mwana hakuna. Ndobva ndamufonera inini ndichimubvunza kuti iwewe kumwana zvendonzwa kuchine vanhu vari kudzanini hakuna. Ichokwadi richandiri kunzwa. Ukanzimirai pane zvandiri kuita. Apedza kudaro ndofunga ndagara 30 minutes ndobva andibhipa, ndobva ndafona. Akandiudza kuti inini mwana ari kutaurwa nevanhu kuti mwana hakuna. Ichokwadi. Ndikati saka wai wanga wakanyarara mwana kusina. Mwana akaitepi, chii chakaitika kuti mwana asvike. Akati nyaya iyi haidi pafoni, inoda panhambirikiri background. Background. Ndikati alright, ndizvezvo wakaenda kukomiti here ukanovaudzawo kana manext door kumanya kana kuenda kumapurisa koripota kuti mwana wangu handisi kuona. Akati izvezvo zvose tozotaura mavuya haana kukwanisa kundishandura. Ndikati manje inini panzvimbo yandiri handina mari, ndakatobva koko kuPretoria mazuva ari padhuze dhuze. Saka kuti ndidzoke zvoda kutanga ndatsvaka mari, plus handina munhu wandonyatsokuziva uno. Wadi kundimirira kusvika mwedzi wapera ndikwanise kutsvaka mari, nekuti nyangwe tikazoda kuti tifambe titsvake mwana wacho panoda mari, because inini handina mari, handisi kushanda. Sezvaunoziva from October last year inini ndakange ndisingashandi, hapana chasingazivi, ndaimuupdata. Inini handina mari, handina kana chii. Akatiperetai mari muuye, ndakangotira kukumbira manext door pandanga ndasvikira. Ndobva vanzwisawo ndavaudza kuti dai mwana wangu arasika, ndozvavakubatsira. Ndikauya ndikasvikira papolice station kwandaigara ini. Ndikasvika ndikanovaudzawo nyaya, ndikati hapana nyaya yakadai inonzi yakaitika kuudza nini nemukadzi wandakaita naye mwana, but haana kundiudzawo nenguva. Zano ravakandipa kupolisi vakati iye mukadzi uyo ngaadzokere, wai asina kunoripota. Ngaadzokere kupolisi koko anosvika anoripota. Ndo vanokwanisa kuti vamubatsiridza. Haangakwanisi kutsvaka mwana ari woga, iye abirwa mwana. Hazviiti, ndo zvakaitika. Indobva ndasvikawo ndobvunza ndikati chii chakaitika, ukanzi munhu uya akauya sedhona. Saka kuuya kwakaita sedhona akauya achiratidza kuti anoda kudini, vanhu ava aiti inini ndonzi Messi Mugabe, asi toita nezvedhona reNetcare. Netcare idhona rinobatsira vanhu vanenge vasinawo kuchengeteka kakakwana nevasingashandi. Muri pafoni? Ndiri kunzwa, ndakateerera. Alright, ndotenda. Saka matorerwe munhu uyu ndakagara naye nguva dzese, hanzi ndakagara naye ndofunga almost some 2 weeks nemazuva. Saka tatero akasvika vakarondedzera achiudza vanhu sezvezvo munzvimbo macho. Akaenda kuna landlord wangu akati tiri kutsvakawo nzvimbo yekuti isisi tikwanise kuti tivakire eze hall inouya chikafu nenhumbi nezvenetcare zvacho, but tichazotsvaka branch, toisa branch mumaofisi edu muzanini. Zvadero kanzi landlord wedu akatora nemota akanosvika akanotiratiza ukoko kwacho, akati iyo ipapa ndo payadhiri, but panapa kuti muvakire pasi vamwe vanhu vari kuloja mozoita project yehuku vanokwanisa kunhuhwirwa nematoto. Ndo zvakaitika. Asi matorerwo akaitwa mwana, tine mari dzatakaenda kunobhenga mwana asati atorwa. Takaenda inini nemunhu ndobva tanosvika tikabhenga mari achiti kanzi bhengai mari nemalines enyu kuitira kana mosirwa mari dzinopinda through mari idzedzo dzinenge dzichipinda through mumalaini semabhengere andaita amunenge maita panguva yeyo. Kanzi taiti tapedza kubhenga popinda message
inotaura yainzi instant money chiti handina kuzivisa noti message dzacho handina kuiverenga ndakuiona pedza kudero asi chakandiratidza marisiti wacho anoratidza kuti mari dzakabhengewa ndakamaona zvadaro kai takadzoka ndobva tagara iye akazotengera mwana nhumbi akatengera mwana nhumbi dze3.5 nemapambasi nei musi wekuzoti toinda kanzi akatora iye mai vemwana ndokutora neumwe mwana akaita musikana mwana wavamwe mai kuda vanga vanyoresi wavo kuti havanavo kuchengeteka kwakakwana zvakanaka. After that zvadero ndobva tainda but wakati handei kupetersburg ndokwatinonosvika tichinosangana nevamwe vakuru vedu but munofanira kutisa pane vanhu vose vakanyoreswa kudhona uyu watoenda naye neumwe mwana wake musikana nechimwana ichecho naiye kukanzitorai nhumbi dzimwe 2 dzemwana dzakatowandei akatika ndakatora kwamadress 2 ndaterwa kudaro munhu uya wanga achindiudza kuti vanoda kunoona quality yenhumbi dzamagara muchiteka kuitira kana vozotenga mumashopu voza kuti vanotenga nhumbi mumashopu akati hanzi ndobva tarongedza zvinosiya iye nemwana uyo musheche akaenda nemwana musikana woyo kai tikaenda tikasvika mupetersburg ndakangosvika akati no mirai pano ine mota inouya ichikupikai kai tikasvika mu2 saka zvitasvika pano apa yava late saka tofanira kuti tiende kupi hanzi vana dhufu yaitorebwa vana ava vaida kuti vaya vamwe vedhona vanonyatsokuonawo zveshuwa kuti vana variko here vakanyorwa asi vasina kuonekwa uye madhoktors achinovatarira kuti havana problem here yekurwara madhokta edhona ravo irero saka adero kai ndakasvika ndikasiyiwa mupetersburg kanzi imwe sarai pano pane mota inouya ichikutika izvezvi ichigadzirisa maasilamu nemapemiti ari kutaurwa kuti vanhu vakatorerwa nei bhosi kuri kunzi kwakatorerwa mari idzedzo dzakatorwa dzanga dzakamirira kuti dzinogadzirisa vanhu mapemiti nekuti dhona iri rinenge richida vanhu vane maqualification papers avo akakwana shure mekunge kai ndakasara ndakamira ipapo mukadzi uya ndobva akwira teksi akati takumanyira kugiyani ndokuna kune ofisi yatofanira kuti tino vana ava vanochekwa nekudini hameno zvaakataura zvimwe saka imwe musara pano pane mota inouya chikupikai kaizadziruma pasi 2 ndobva dzauya mota hapana mota yakauya vaya ndobva vadopera teksi ndobva vainongana musikana uya nemwana uya nebhegi riya ranga rine nhumbi dzainzi vaya vanoda unoona hanzi ndo mainjira akaita mwana after that kai nini kuma4 ndobva ndakazotanga kufona ndoona kuti time yaenda ndikati komadzimai maenda mangoti zizi madini kanza akati mirai tiri muofisi kai ndapedza kudero ndafona ngati kwakusiba zvemadzimai komadii apa muta yauya kanzi hai mirai ndokufonerai manje uraiti kai ndikaona kuti ratova kuvira ndaramba ndifonera hana kudzima ufone ndopakandisira message asi message iyi yanga ichitaura kuti izvezvo zvaisenti mani yacho like sezvinoitwa iwaleti kana waisigwa mari asi akati no imi ndani shoprite unobvisa mari kai ndaenda mushoprite ndobva yatadza kubuda ndobva akati ndaipa standard bank ndobva ndaenda ikatadza kubuda zvadaro ndobva ndadzokera kumba handina kutanga kudzokera kumba ndakati saka ndoenda nei kumba nekuti mota yemati inonditora haina kuuya ini handina mari kai ndobva akati no imwe nokwanisa kubvisa mapere ne-ewallet akati no murungu wandaishandira wangondisira mari pa-ewallet nokwanisa kaakasenda akati reisend message yafuti akati pamwe mari esakudhaila pini nei ndobva ndanoitika ndasokumaskarana ndapedza kudaro nditi no koimwi matadza nei kudzokera kupi tsvakai munhu ane mari akudzoserei akusandei kudzanini mongotaura nemunhu ane mari then ini kana ndobva kugiyani ndiuya ndichikupai mari mudzosera mari yako kai ndobva ndafonera umwe akandivingira nemari kumba
rent marshal wekupetersburg akazofonera rent marshal wekudzanini. Munhu paanga asvika rent marshal wekudzanini iye akazofona akati munhu uya wanga achitaurwa asvika saka kwira munhu anonzi beauty ngakwire kombi auye uno. Ndobva ndakwira ndikadzokera ndichisvika ndikaenda kumba ndobva ndanorara. Mangwana ndobva ndamuka ndikati saka imakamuka musiyatoona kuti munhu akudhambai mukashayiwa zvemari makateuka kunyumwa reke kuti munhu uyo ainga nemwana nekuti hazvisiri izi kungoti imwe muona kuti orit zvinhu zvaitika maitikira zvakaita ekuti ndaindowa nezinzi pane mota inokutora mota haina kuuya manzi ndiri kukuisira mari yacho futi ine chitsotsi haisi kunyatsokubuda makatadza kuona here kuti munhu uyu itsotsi kukanzi ini handina kumbozvifunga nekuti wanga achifona ndikati but madzimai ndakange ndine shungu ndoda kuudza ichokwadi handina kuda kukwanisa kuramba ndichimubvunza mibvunzo yakawanda ndakangomuudza kuti mange wadzisa zvomaita saka munorova here kuti mungatadza kundiudza kuti mwana hapana kubva musi wa23 musi wa3 nhasi kusvika musi wa25 ndoda kufonerwa nevamwe vanhu kuti mwana hapana iye mwana akainda zvechiwasipo ine handina kusununguka plus hazvina kundijekera ndizvozvo handina kujekerwa nazvo ini bhozi chaitadza kuti imwe muende kupolice station chii nekuti inini hapa kupolice station kana ndisina mhosva ndinogosei kuendako nekuti mapurisa ndiye anobatsira vanhu saka ndizvo zvakaitika ndobva ndamubvunzavo ndo matsananguriro andakaita ndobva ati munhu andinofona nguva inini yandanga ndisiko aifonera munina wangu wanga achiripo achifonerwa mukadzi uya ndakasvika ndikawiswa marekodhi aya uye aibvunzawo kuti asi madzimai waimwe makandijuta muchiti munoda kuenda nevana kunana dhokta zvikadii zvikati izve zvichitararai mandisira maproblems mwana wangu saka ndouwana sei otaura achitasano vhiringidza zvisina nzwiki kukanzoo murume wako ndakakuudza kuti dana baba vevana vauya nditaure navo pamusoro pezvavakatora nguva iyeyo haana kumuudza kuti baba vevana vauya ndakange ndiripo ndichizvinzwira vachitaura apedza kudaro akati no muri kuti zvinhu zvenyu vakazvitora rini kukanzi zvinhu zvangu zvakatogwa muna oktoba kwakapera kuzimbabwe asi vaita semaprofita vari 4 saka vakatora chii nechii vakatora mota yangu vakatora hanzi mota yakafadzwa here vakatora 50,000 vakatora mombe indikati alright hazvinetsi vakaramba vachitaura naye ezvatobvadhirovafona ndapedza kudero inini ndo pandakati no ndodawo kutaura ndo pakanzi baba vemwana wamanga muchiti vakatora zvinhu zvenyu vadivauya ndo pandakati makadiko sister kukanzi ndiri right makadii ndikati ndini baba vemwana wamakataura kuti baba vemwana kutora pamakaita mwana makatora nechikonzero chekuti maibatisa kuti baba vemwana vakatora zvinhu zvenyu inini munondiziva here kukanzi ndinokuziva ati ndinonzi ani kukanzi iwe unondibvunza zita rako ndikati aiwa ndoda kubvunza bhozi kana handingatadzi kubvunza chimiro chaitika iti inini muri kutaura muchiponesa inini kuti vavemwana vane zvavakatora saka ndoda kuziva kuti ndini ani bhozi ndakange ndine family yangu ipapo ndichitira kuti vazvinzwire vasazofungidzira kuti pamwe ndine zvandakatora plus prufu yekubva oktoba yacho gorapera inini pandinogara ndinofunga ndine 11 years ndakagara ipapo hapana movement chero ndikabuda kuti ndikuenda kwakati ndinoyasika saka hapana asingazivi kuti kubva gorapera oktoba kusvikira musi vandasvika ndichitivabuda vanhu vose masouth african vanhu vekumba apurisa pazinini ndotori apurisa ndaishaunge lawyer vanotondiziva saka hapana chandaita ndobva ndati alright imwimwe zvamunoti inini ndakatora describe hai kuti ndakaita sei chimiro changu
haana kukwanisa kudescribe. Kwakangonzi munhu akatora muprofita wacho, umwe mutsvuku murefu, umwe mutema mujaindi, umwe mutetetete ane fesi yeraundi, umwe akaita kampana so. Ndikati but chinonetsa inini handisi muprofita mani. Saka munoona kuti plus imwimwe zvamakatoreba mwana wacho makazoziva sei kuti uyu mukadzi kwamakaenda kudzanini ndiye mukadzi wangu. Uye imi makatoreba zvinhu kupi? Kukanzi ini ndakatoreba mota yakatoreba kuvharambati. Ndikati ini handigari kuvharambati ende handina kumbogara ndaenda kuvharambati. Handitokuzivi kubhela ndoiziva ichingonzi bhela ndichidarika ndiri mumota. Handina kana hama iri kuvharambati zvokuti ndingati ndakambosvikako ndinotosvika ndichidarika kana ndiri muN1 ndomadzivira andoita saini yakanzi bhela. Kosaka imwe mombe dzacho dzakatobva kubhokwe. Ndikati aiwa ini hazvinezi, inini zvamotaura October ndakange ndisiri kuZimbabwe. Ndakange ndiri muno ndine patakadopedzisira October kushanda pakambani yataishandira. Ndine murungu nepurufu zvose zviripo. Ndakatanga kushandapo ndofunga August, September, October ndo patakapedzisa. Tichishandira panonzi paPretoria North pamall. Saka zvamuri kutaura zvakapesa 2. Imwe ipapo handina kuzomubvunza nyaya yaOctober. Ndakavomubvunza after ndamubvunza kuti zvinhu zvenyu zvakabiwa munazvo ndobva inati pandiri futi akati zvakabiwa towards the end of January. Ndikati inini end of January yacho yamuri kutaura kuti zvinhu zvakatobva kumba. Ini ndakange ndauya kuno ndakadzoka musi wa1 January ndichibva kumba. Ndikauya kubva January ndakange ndisingashandi. Ndaigara pandaigara ndichibatsirwa nemunin'ina wangu aenda kubasa. Kusvikira pandakatanga kushanda muna March. It was the last week yafirst. Saka zvamuri kutaura zvakasiyana. Plus pandaishanda pacho ndine proof nevanhu vacho maSouth African. Pandakasvika ndikataura nyaya ndobva ndati chichokai mapurisa nevemutemo muuye navo. Ina handichinji nekuti handina chandinacho, handina chandinopomedzerwa pamusoro pemwana uyo. Imwe ndimi makatoita kusoti mukatora mwana wangu. Zvisiri izvo. Asi kana imwe muchirevesa kuti munotora mwana wangu anomwa ne9 months momutora momutambudza, muchitora mwana muchitambudza mwana wangu, zvakanaka here zvamakaita mani? Ndobvakata foni. Wow, itsotsi mukadzi wenyu akapusa akangoshandisirwa inonzi akashandisirwa old scam trick yemubhaibheri yakare chaiyo ndo yakashandisirwa. Handizivi kuti mushonga here kana kuti vakashandisirwa chikozi aifanga kungo pane zvinhu zvakawanda zvokuti uri samai cheko unotofanga kutonyumwa ipapo kuona kuti izvi ndezvekunyepa izvi. Zvinonzi mbonzai mafoni tindise anoskediwa mafoni ndoenda nemwana emimosara. Ungaparadzana nemwana wako nekuda kuti kwanzi kwaita contract plus netcare makambani emuno anozotumira muzimba kuti aende kunotsvaga nzvimbo dzekuvaka pakuti kudi pakai kana kubvunza ID yake kubasa kuti tionei havana. Imi munoita zvechiprofita here? Inini handiti zvechiprofita mani, ndiri kutoita zvekutengesavo. Ndinotenga nhumbi kuJobheki muchitengesa. Izvezvi pandiri pano nyangwe musi wandakabva koko ndakati no handina mari, chero mukati ndiuye zvezvika munondiwedzeresa zvezvikwereti. Ipapa ndinopedzisira ndonetsana nevanhu. Ini ndagara ndichizvitamburira madivo kuti nditange ndayotsvaka zvikwereti kwanise kunhangirikira. Inini madzimai kutaura chokwadi indoenda kumasowe. Pandakauya kunzvimbo yacho, pandakatanga kusvika last month mwana wachoko ende ndakatouya mwana anga atobiwa because ndakabva muSouth ndikasvika. Last month ndakange ndatenga asati atobiwa because yanga iri ndobva ndatumira nhumbi kune vamwe sisi vangu vatengesera. Ndikazouya uno ndichionawo nzvimbo iyi ndakange ndisingaizivi. Pandakasvikira payadhi yeyo ndakauya pandakapuwa mari yangu nasista ipapo ndikauya ndikakirina jaradha. Ndaigara pamba ipapo hakuna kwandakaenda nasa ndatombodza kunotonamatirwavo kusvikira sista vazondiudza kuti hapane panotonamatirwa. Pasowe pandakasvika handisiri muprofita, ndakangoenda ndichinonamata semanamatire vanoita vamwe. Ndakanamatapo China, ndikanamatapo Sunday, ndobva ndazonamatapo China, ndobva ndamuka ndichiuya nekushanda.
landlord wangu ipapo ndakanyeng'ana next door pandakawa kuti mwana akadiwa ndikavabudza iye wakandibvunza futi kuti koimwe pane munhu wamakambotorera ndikati naiwe nematamburo andoita iwowe iye akasvika pakusada kutombotaudzana neni nenyaya yekuti ndaimuudza kuti handisi kushanda ungaita sekuti ndingakuitira utsinya but mwari ari kudenga anotoziva anoona ndizvozvo handina kana ndanga ndine something ndaingokupawo ndikawa 100 rand ndokutumirawo uchengete mwana ndizvozvo paangabatsirwa pandaishanda chero mukabvunza ndakatompa 2000 ndakatenga ndati ngaapiwe saka vanhu vanokukanzi mari iri muno ndeyechimbazo ndikatoti tora mari yacho yechimbazo iyeyo ukwanise kuti ubatsirike ndahora ndakabvisa 2500 cash ndobva ndamupa ndobva ndatenga nhumbi ndikati no ichirega ndikuhodherei nhumbi nekuti iri basa rine contract rinokwanisa kupera chaivo saka ndikakuhodherai nhumbi imwizvi ndakupoyewo mari yekuti mufane muchitenga chikafuwo muchambofukira iyaya munotengesa munozoitumira bheki ndokwanisa kuramba ndikustokirai muchibatsirikana ndizvozvo good man zvava kunetsa ende since tisati taita mwana wacho ndakatombomuhodhera shangu zvekutoda kana 25 tatengesewo tengesa ndo yandakanga ndangogara ndisiita kana ndisinawo mari handina asi rikashanda mwedzi 3-4 ndotora mari yandokwanisa kustoka ndiwo mararamiro andai handina kugara ndamboita kana kutsotsi kana kudini kana kubira munhu chero nyangwe vabereki vangu mafambiro andinoita vanomaziva ese hapana chitsotsi chandinomboita ende chaero hama neshama chero masouth african pandogara ndotova ne11 years ndichigara pandogara enyamai handina kana munhu wokuti ndotiza kana kudini nyangwe mapurisa dzinotoresa mari dzangu bhozi ndo vanokubatsira kana wasvika padambudziko ndizvozvo ndosaka ndakamuti mukadzi wacho ende manje chinondinetsa zvekuti pamai vane mushonga bhozi akatombobudisa mawedhe ekuti ndaikushandisirai mushonga akataura wakataura izvezvo bhozi chinondinetsa ka ndechekuti vanhu vose ava vaisa mari vapedza kuisa mari zvinhu zvavo zvikatadza kuprocesiwa zvikabuda akati stop up vakaenda futi kunomwisa imwe mari vasingafungere apa ipa maasilamu anonzi akabhaniwa akamiswa mapemiti akamiswa saka indoshaa kuti chii chakatadza kuti kushawa munhu waana anombonyumwa pavanhu vose ivavo vanogona kuve vakashandisirwa mishonga zveshuwa oright baba regai tikubatsirei kutsvaga mwana uyu notisi takawanda tiri vanhu vakawanda zvekutodaro tine maloyers tine chii regai titrai kutsvaga tikutoda mukadzi uyu chinenge chitori chikwata saka tiri kuda kuti tibate uyu mukadzi uyu kana kuti pakati noti pari kubuda nyaya dzakawanda vamwe vari kuti ndichakamirira picture yevamwe variti kune picture yakamboseculator last year achinzi ari kuita same style iyoyi kana dei yanga yabuda at least tinotsvaga munhu tikangobata 1 chete vese tatovabata saka tiri kuzama kutsvaga asi mwana ndakataura nezuro ndikamuti endesa mwana wevanhu akati ndikuendesa kusura mangwana chichi ndikati endesa mwana wevanhu because tikazokubata hazvimiri zvakanaka akati ndoendesa kumeaning mangwana akati kusura mangwana kureva kuti ndine zuro aireva Saturday saka ndizi ndichafona futi zvaka imini ndoda kuti munyarare muri papo let's hope ndichafona nemwe phone ndinoti anodaira ere 8 saka inini handinyatsiwo kuziva mabvunzire sekutaura ndinototenda kuti dai matibatsira chimbomirai mbonyararai ndoti okay try zvakare toni because tikuda proof yekuti mwana uyu mupenyu here because nezuro rakanditi mwana aripo ari right ndikati mwana ari right
unodzosera mwana uyu sei zvikanzi tine nzira ini chari ndakanoona kuti munhu itsotsi pakuti tine nzira dzatinodzosera dzatinenzi vagara maitiro avo right haasi kudavira baba chiregai chimbokubatsira kutsvaga mwana namba dzenyu ndinadzo ndichenge chikufonerai any movement ndichikufonerai any update ndichikupai tinotenda kana ndangonawo mari ndinenge ndichifonera chinototadzawo kuti ndifone nyaya yekuti handitorina kana mari aiwa musanetseka nenyu ndinokufonerai don't worry ndikuunderstanda position yenyaya matotaura nditotonzwa sidena ndine mari ndatombokutumirai mari ndichakutumirai airtime mushandisa chii so ndichakutumirai airtime kuti mupote muchitaura nani naivo mai vemwana ndichakutumirai airtime ndatonzwawo tsitsi alright maita basa right guys urombo uroi this is a case andika mai ava nambotengesa mwana vaya baba ava vasitombori muprofita this is a case of poverty guys mai vakabhilivhiswa vakatarisa situation yavo vakati ndapinda machena mari yabuda pari kunzi mwana chanoita brand ambassador we8k handiti tichapiwa mari tigonzi totenga inonzi totenga toshanda tipiwa mari mai ava vakatozviona vateve munhu ane upenyu huri nani hapana mai havana botengesa mwana mufunge kutozungaira chaiko chaiko mufunge poverty urombo uroi and this so-called people they target. Do you think kuti guys vanapaida vakatageta munhu akaita sei kuti da unomutorera mwana kana kuti vakatageta munhu akaita sewelinda kana kuti ana kuti da kutorera mwana vanotarisa ava vanhu vane utsinye vekuti they don't even care chero ukatengesa kusvika kubhutseko yekupedzisira vachidhimanda ransom ndo timu racho iri hano muri kuona kwaakaenda kwaanoziva kuti kumuzinda kunogara vanhu vechipostori ndakanga mabvunza postori iyi ndeyekwana hanimaona ndakanga nakubvunza akaenda kanotageta pakatageta one it could be possible kuti musikana uyu anoshanda nevamwe vanhu vari padhuze nanamai ava akavapa information yekuti mukaenda pakati unfortunately akatageta munhu asinawo akatageta munhu asina kana chinhu noti aifunga kuti maybe pachamuda mari kana pachadii handimaona havana baba havana chavanoziva vatori murima mai kusaudza murume nguva iripo kuti mwana abiwa kwakuri kutotyawa mai ava baba ava kana mavateerera muchanyatsonzwa guys muchianalyze nyaya zvakanaka baba ava vati kubva ndichashanda ndaiti ndikanawo 100 rand ndaitomupa ndichitomuudza kuti handinawo iko zvino handisi kushanda animaona ende ina handina chinhu ndokozonzi ndakatora mombe ne50,000 yemota ini ndichitotambura ndichibatsigwa chikafu nomunhu wangu ndisingashandi. So clearly guys this man is innocent ndochokwadi and I would like to believe kuti even namai ava she is innocent but vakarohwa honai kuti havasiwo vega vakarohwa psychology pakatorohwa vamwe vanhu vanga varipo vose mafoni chiimajinaiwo mai ava vakuza munyama wokutorerwa mwana vamwe vanhu vese munharaunda kuri kunzi pakatoga mafoni 8 kapai akanzi ari kuenda paskero ndena nobhiliva kuti kwaifonera kuskero kubaby clinic ndiani kuskero kunoskeriwa foni angabhiliva mungaudya zvo mungabhiliva imimi guys this is a case of being primitive chokwadi ndo chokwadi chiripo ikesi yeurombo yekuti vakatoona way out apa mabiro anoita vakadzi vasvinu chechero vasvinu vanofamba chechero panotaurwa nyaya dzemari kazhinji kacho panotaurwa nyaya dzemari panotaurwa nyaya dzegold panotaurwa nyaya handi munoona chero munhu apo vamwe vanhu vasvinu vanobirwa nokuti vanenge vatoudzwa kunzi vatoona mari mberi kwavo bhegi remari mberi kwavo zvokuti akaona mari ndisinomuudza kuti ndonzi anenge kuti kudini guys hazvina nebasa rese izvozvo chingori pane chekuti munhu anotsvagwa anowanikwa hakuna chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena handizoti munonyanya kupanika chii chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena ndo pasina. My sister Paida Biula, whoever you are watching this haubudiriri apa dzosera mwana wevanhu wakatora mafoni tora mafoni dzosera mwana because this case now kwatakuiendesa hakusiko ende honaka kubatwa kwakoka uze kuti matai straight. We are going to take this justice into our own hands. Matai straight eye dzosera mwana wevanhu dzosera mwana wevanhu mwana wakabata mwana we asi wako. You might be watching ipo pano because I've learned kuti pano pane vanhu vanofollowa pano handika vari nyoka vari vanhu vasina kutomira zvakanaka kasi vari pano. Mukuremember guys nyaya yemabhero munhu akabuda mucomment section nyaya yebhero iya yegore riya muchaiziva munhu wepano mucomment section. No wonder
people using ghost account vazhinji vacho vakawanda, vazhinji vacho mascamaziwa yai. Animona mascamaziwa yai. But hakuna chisingabudi pachena guys pasi pezuva. Hakuna. Hanimukona kuti the phone is ringing. Chakudza kuti phone ikuringa iri papi. I'll tell you. Chakudza kuti phone ari papi munushu. Mirai mchazona zvichaitika. Mchazona zvichaitika. Vana kachatombosa ndatorwadziwa nababa vatoranga chizotiti denda ndine mari ndatovatumira. Ndarwadziwa nababa vasingatoiti. Munhurume achishema denda igoni baba shuaka denda ndavatidzokerai kumba. Baba vasimprofita, there's no need yekusara chikonfirma guys. Kune vane spirit of discernment matoona baba vasimprofita. Baba vasimprofita. Varutotambura nezuro cheche vakani airtime yavo ndifangaisa 500 chai. Yakapera vachingotaka kuti halo chichika bva yatopera. Ndo vandazonga senda message ndokufonera mangwana. Vasimprofita. Avasimprofita baba vasara chokwadi, vakatomira pa chokwadi baba. Vakatomira pa chokwadi. But auchakudzai kuti number idzi kufona dziri kupe anditi number yake ichiri kungoringa ndozvo zvakanakira ichiri mufoni ichiri kuringa problem ndipewo number yavo SIS MELLY yani yamaya uya WhatsApp baba is innocent Kim, that's for sure. Mupostori havasi muprofita. Mupostori havasi muprofita. And one is syndicate. This is a syndicate. Is syndicate. Right. Guys, apa muchandire gereraka timbotora this matter into our own hands. Titangire ipapo. This is not correct. This is not correct. This is not right. Uyu munhu ine syndicate yake pafa kubatwa. Pafa kutongobatwa. Almona, pafa kutongobatwa. Muna tozama kutotengesa baba kuti vararamise mhuri yavo. And then umwe munhu from nowhere chero chinzwa mukadzi uyu kana kuti guys moyo wababa vataura nekugwadzwa anomanzo shikwa ndikubatikana. That alone is going to be punishment enough for Paida uyu kana kuti Beulah. It's going to be punishment enough. Mira yenyu muone chakudzai. Zvinhu zviri kungowafambira chete baba ava but vanoonekwa kuti munhu anochi kwai proven zvitone guy wow. Iya haidi kutombotidi kana kuti kudi guys mirai. Namba iyi seusika iyi yemusikana ise seusi namba. Regai ndimboinda guys. Regai ndimbonotsvaka namba iyi. Mirai ndimboinda. Andika tobatana time regai ndimborova pasi guys tawira nakuti prophet ni Sunday anditika ndichataura navo. Tarisana imbomirai ndimboinda kwandoda kuenda ndamboinda kuseusi. Imbomirai ndimboinda. Ndikupe namba yemusikana iva mama diaries are not loyal vasikana. Handingapiridzi pano. Pani vachamufonera vakatomualeta kana asipo panapa kwenda nomufonera. Panapa tisiti nechinyango chimwe chete. Mukazaizvo munobatsirikana. Pano hanzi many were called but a few were chosen. Handiti tinenge takawanda kudai pano tiri 1.2 kudai handi asive pano chacho madiaries unoona ari 100. The rest vangoya kuzofambira nyaya nekutora ma screenshots nekutora nyaya dzipano kuti vafambise. Saka tina chinangwa chimwe chete. Tingaisa namba iyi panguva ino iyi apa azviiti. Azvigoni. Nokuti anofonera odaira. Vanhu vane dzvene otinga kudzwa kunzi zvakadai. Kana uri serious kuti you want to help kubatsira unoya kuseri ndoza kuti ndapa ani namba. Unoya kwandiri ku WhatsApp sure tutaurirana. Takaungana edu pano but tisiti se tine ruono rumwe chete tine same vision. Vakawanda varutongouyawo zvokuzongodzwa nyaya zvichitovanakidza. Vamwe kutoya kuzotsvaga ma screenshots. Vamwe kuzotsvaga nyaya takatosiyana. Saka mukazaizvo munobatsirikana. You want the number straight sure come to my WhatsApp. Then usati ndapa ani number. Kuitira ramangwana. Anditi maona. Chat. So guys, regai ndimboenda. Ndiwane kufamba. Anditika ndichazokudza tozotaura guys tobatsana anditi mangwana please muvepo. Anditika ndatotaura papa ndatogumira ipapa. Chiregai ndimbobuda. Pandatotaura papa ndatogumira ipapa. Mangwana musashayikwe. Muchiona tichiendesa hama dzedu kupi kumusha. Anditika chete musora zvakanaka guys.